Ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare nema-updates manyama. Chinhu chandoda kungokuzivisa ndechekuti ZANU-PF yapera. Haakupera. Unoziva kuti kupera chaiko ndinokuziva. Ukaona political party yakuita zvinhu zvekuti iko zvinezvika busy yapindwa nguva diki iyoyi. Uyu akangobuda achitaura zvakadai, vatanga kumhanyonisa mutemo. Toda kuzoti chinchi cyberbullying what. Vanhu vanenge vaita izvozvo unogona kutofesa up to 10 years in jail political party yekuti ivo even president wao anenge ari kulive. Anenge achingotaurwa nezvake panews. Unotozvishaya kuti unoramba muri paheadline every day. Chichi kunyatsoitika. Unaona kuti zvazvekufosera muvanhu so kungoti ngatitopusha panapa tigare tiri headlines. Izvo so vakuda kupusha iye kuti havachadi kucriticizwa. Paive pamunochinzi 2030 akaruda iso vanhu vese veZimbabwe vari kuda. Vanhu veZimbabwe vacho vatanga kubuda vachitaura kuti hatisi kuda. Makataura nani? Ende vanhu vese vachitaura kuti ina handisi kuda. Ndo nyaya iri kutoitika. Saka these guys kupera chaiko ndo ndiri kutoona kuri kutenge kwatoitika ipapa. Ende pane post imwe iri kutenderera panapa iyi. This one iyi ndinonyatsoiconfirm zvangu. Hai ndatoona hopo ching'ono ndiye atotanga kutoiramba achinzi zvoni president Mnangagwa vaenda kunoona masoja nhasi because pakaipa iyi hatisati aiconfirma. Hatidi kuitemba iyi. But zvinhu zvinenge zvichingotaurika ende akasike kutanga hazvisi zvinyowani kuti anoenda kunoona masoja. Munhu wekuti panenge akachitogadwa unogadwa nemamwe masoja. Don't know kuti api because kunzi aenda kunoona masoja mageneral wacho anongofonerwa akangotera kumba kwake kana kustate house kwaanenge achigara ikoko vototaura. It's something chisiri tombori chinyowani zvacho ende hatitombotaurire nezvacho. Ende pozoita imwe audio ndanzwa ikutenderera iri kunzi zvoni masoja achade masoja ari kujamuka ari kupopota. Let me tell you something guys, munofanira kunyatsonzwisisa about masoja. Musoja akapfeka camouflage angoriwo zvakewo musojawo zvake nje. Anogona kubuda achitopopota zvishua. Hazvina kana basa. Munhu yeye akapopota haana kana deal because haana kana any decision yaanokwanisa kupa. Chero akatraya kuda kuita something ari 1 kana kuti vari 5 kana kuti vatsimbisana. Munongoziva consequences zacho avanosangana nawo. But ukanzwa chimanzi musoja ajamuka mukuru wacho magenerals boss ndo vane command vanogona kuvhurira kana zvombo mumabharaki kuti handei totoda iso tese munhu wese avakwanise kuramba command. Kwete zvekunzi musoja ari kuzoti zvakati musoja anozonzi ari kubuda achijamuka. Ameno pamwe kana zviri patu munogona kunge muri kuzvinzwisisawo nyaya yacho iri panapa. But inini all I want to say ndechekuti ma-streets haana kumira zvakanaka. Nezuva pane imwe yakabuda nekuna Neva Masura sei achiti national update on parallel army as events leading his outside intensify. I wish to update the nation that Emmerson Mnangagwa is now started equipping militias that he has been mobilizing in the Midlands for over 5 years. Some of the military equipment came from Belarus. Mashoko ari kubuda kuna Nevas Maswera sei munogona kutarisawo zvinhu zvaari kutaura. And ndobva ndaona this other guy Farai Marapira meno zvimwe zvaingotaura but nichandangoona ari kungobvunzwa naFadzai Mahere kuti hai Farai you guys okay there muri kuitana sei because makangonyarara kuti ziko manyararireko. Nyaya iyoyo iri kuitika ndeyekuti ndikuzobuda nekuna ndaona majaira achimbotaura nyaya yacho achiti I hear Christopher Mutsvangwa is shifting his position. Him and Marapira have refused to hold a ZANU-PF press conference with Farai stating that they are waiting for a signal. He did not elaborate where the signal will be coming from. Zvinhu zveZimbabwe unotozvishaya kuti chii chiri kuitika. And then tobva taona nyaya iripo iri kupisa pa ZAPU iri kubudawo panapa pari kunzi ZAPU has called on citizens to reject any attempt by President Mnangagwa to extend his stay in office beyond 2028. The party warns that if he refuses to step down, they will encourage civil disobedience as a form of resistance. Mashoko ari kubuda nevanhingirikini vepa ZAPU unongoziva kuti ma-political parties mamwe okuti vanenge vakubuda but vanhu vekuti vakabva kure vakatombochibatawo kuti dzvi vachishanda nenyika iyi. Unongoziva iparty yairespectwa zvisingaite yaThe Late Nhingirikini. So ndo nyaya dziri panapa dziri kunyatsoitika ma-updates but inini zvacho ibvongomvongo chazvo ibvongomvongo unogona kutadza kuzvinzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika but zvakakosha kuti mungoziva. Chandingada kungokuzivisa inini zvangu ndechekuti a lot is happening in Zimbabwe. Vanogona kubuda vachitaura kuti isusu hatina kana chiri kunetsa, isusu hatina mafaction what zvaakuchibuda izveso azodai uyu musiye musamuteerere uyu anozo unongoona kuti wega panenge pachipisa. Vanhu vanenge vakutanga kujamukirana vakunyatsoratidzana ma-true colors. Ndo nyaya iripo yema-true colors. Hatina chakati propaganda pane pamwe paisingatomboshande zvepati yawo yakasopera kudhara ikapera vanhu vakapera rudo nayo kare.
kutoti makutomanikidzwa kutonzi you have to say good things about it chete kana kudataura nezvayo you have to say good things kosi ukataura zvakashata pamusoro payo it means unobvongozwerekana ungonzi ndo vanhu vacho vari kuita cyberbullying ivava you face up to 10 years in jail kukuzviona. Saka ukaona zvatodaro bvauza kuti zvakadhakwa hapana kunenge kuchiendwa. Ndo nyaya iripo vatombobata vanhu muromo vanhu vari kutaura pasocial media vati mastreets because mastreets vanhu vanopinda iye masongs anenge achiimbwa epolitics aya vachidedzera vachidi vachishauta itoti bullying pachayo iyeyo but vari kuti masocial media mo muri kuda kuramba because nyaya iripo yandiri kuona ini nyaya yekuti vanhu vari kuresista 2030 havasi kuda simple anza vanhu vari kubuda vachitaura izvozvo vari kutoita cyberbullying. Saka ndo nyaya dzirimo mumastreets amadzadiwa. Regedzai ndikusiyai makateerera audio iri panapa muzondudzawo zvamuri kufunga in the comment section kana muchinge mune yenyu muchida kutaurawo something. Namba dzinobuda pascreen ndo basa radzo, sendai papapa faster timboti gaga tionesani. Vamwe vedu tiri kuita kunge tiri kubraibiwa netimu reZANU-PF vachiuya vachititaurira kuti handei tinobvisa Mnangagwa tise Chiwenga nyika inake. Mnangagwa hafaniri kuramba ari panofuta kubva because nyika atadza ende haasi Mnangagwa wega ari kutadza nyika. Mnangagwa nevatevedzeri vake nebato rake vese vanhu vava vatadza nyika. Chiwenga anga ari Minister of Health hakuna chakabuda ikoko. Saka hapana paanozombogona kurana nyika yese. Iye akatadza kurana ministry. Mahospital akaparara, mishonga yakashayikwa muzvipatara. Saka inini mubvunzo wangu ndewekuti Chiwenga uyu ndiye achazogona kurana nyika here? Iye akatadza kurana ministry. Ndo mubvunzo wokutanga. Ma-veterans aya akabuda achitaura kuti ndivo vakaplaya big role pacoup ye2017. Vakaisa Mnangagwa wavo tikati okay, sezvo vaisa Mnangagwa wavo 2018 toenda kuma-elections. Tonoitawo ma-elections ari fair. Kana Mnangagwa awina, kana adyiwa. Iye Mnangagwa wacho akatobuda achitaura kudaro. Ndongoda kutonga one term kana ndikatongodyiwawo ndobva ndasiya. But 2018 iyoyo vakanodyiwa. Vanga vari kubetserana naMnangagwa uyu wavari kuti aipa nhasi vaibetserana kurambira pachigaro vachibira ma-elections. Nyaya yekupfurwa kwevanhu muHarare CBD. I remember rimwe gore ndakamira, I think it was 2018 here. Talent Chiwenga achitaura chakamira pagomba achiparidza achitaura kuti nyaya yekupfurwa kwevanhu yaitika muno muHarare CBD. VaMnangagwa zvikadai pamwe inotovanetsa kuti ndiani akazviita. Havatozivi kuti ndiani akazviita. Havasiwo vakaita nyaya iyo vaMnangagwa. But akati pane benzi riri pakati apa ndo raita zvinhu izvozvo. Benzi rairehwa apa ndiani? Munhu akakonzeresa zvinhu izvo ndiani? Ndichiwenga kauyo wamuri kuti nhasi iye ndiye achazogadzirisa nyika. Saka mune chokwadi here chekuti mimi vanhu vane hama dzakapfurwa muHarare 2018 vachidemonstrata, vanhu vane hama dzakapfurwa nhasi muchavadaidza here kuti ngatibatane neZANU-PF tiite demonstration futi yekubvisa umwe mutungamiri weZANU tiise umwe weZANU? Muchivanyepera kuti kana zvadaro nyika inozonaka pozogadziriswa chii. Vanokuudza kuti makatiita izvozvo last time. Masoja atakamhanya nawo mutauni tichiti masoja edu vaMugabe ngavabve, masoja edu azviita. Ndosemu masoja akadzoka akapfura vamwe vedu. Mubvunzo wangu ndewekuti zvamuri kutiporomisa nhasi zvakasiyana here nezvamakatiporomisa last time? Uye this time ndo pamazofunga here kuzadzisa promisi yamunenge maporomisa? Mubvunzo wechi3, vaMnangagwa vari kunzi vatadza kurespekta constitution yenyika. But constitution yenyika iyi haina kutanga kukidnepewa nhasi kai. Paidzingwa vanhu zvisiri pamutemo,
vachiwenga vanga varipo vakanyarara. Pakapfurwa vanhu vachiwenga vanga varipo vakanyarara. Pakapondwa vanhu nguva yemaelections vanhu vachikambena, marali achamisa achibhaniwa, maactivist achamisa vachikidnapwa, vachitochwa, vachiadaptwa, vachiitwa sei. Mutemo waizvibvuma here? Constitution yenyika yaibvuma here izvozvo? Nhasi pari kubuda musoja achiti hanzi inini ndatumwa nemamwe magenerals kuti nditaure izvi. Akataura zvakawanda, akataura kuti vana Geza takatovaisira security kuti vasakidnapwa, vasaita sei. But Geza muzimbabweni. Vana Ngadzore mazimbabwenzi vakakidnapwa nemunhu wamunoziva aizikanwa kunzi munhu wemusi akataurwa nezita rake, mukamuona akabata pfuti. Hakuna kana chinhu wani chakainvestigatwa pamunhu iyeye kunzi why ane pfuti, why achidzinganisa munhu, mission yake ndeye. Vanhu vangani maactivist veopposition vakakidnapewa after tabvisa Mugabe aitadzisa kuti paitike maelections akanaka, ndobva taisa vanoita maelections akanaka aitwe. Saka zvakazoitika sei? Zvinozopera here nekuti vachiwenga vapinda pachigaro? Ko vachiwenga havanga vasiri pachigaro here mazuva ese apera? Saka musativhundutsira muchiti hanzi chero mukada kubvisa ZANU-PF mega hamungaigoni. Imimi veZANU-PF vacho mega mukada kubvisa Mnangagwa mungamugone? Makambodi kubvisa Mugabe muri mega pasina vanhu? Because hapana kana munhu weZANU-PF akaparticipate paka. Mazuva ano ZANU-PF ari kungouchira maoko zvaari kungoita nanhasi. Pakangobuda Geza achitukwa vouchira maoko, pakangobuda munhu akangoti 2030 ndizvo vouchira maoko vachiseka semapenzi. Nhasi ndo pamakuda kuti bozi muri kuda kushandisa isusu bozi makaziva kuti isusu weakness yatinayo semaZimbabweans tinokangamwa unge mhuka, kuti semu vanhu vakauraya vamwe vedu ndo vadzoka kwatiri vachitsvaga dzvene. Venyu veZANU-PF vanenge vakuzokuombererai, vanenge vakukuchirai makutaura zvisiri izvo, vakudya nemi, vanenge vakanyarara uko vari kuuchirira Mnangagwa izvi, vakangomirira kuti shipi ichinje vobva vajambira kune imwe shipi iri kufamba. Ini nangu handisi kuti vanhu musaenda kunobatana navo mubvise Mnangagwa mutisi, but ini ndiri kuti kana zvadaro tinenge takutowirirana kuti saka zvakataurwa zvokuti ZANU-PF ichatonga kusvika madhonga vane nyanga, ndo zvatinenge tatowirirana kana takutofaita tiri kusaidhi kumwe netimu yavachiwenga. Vachiwenga ngavafaite netimu yavo, Mnangagwa netimu yake. Itsedza ndichamisa, ndimwonzora, ndiani weopposition ngaafaite netimu yake. Hatisi kudivhaidha vanhu, takadivhaidwa kudhara. Saka hapana chokuti hanzi mungati hanzi tikati hanzi hatisi kuda kupinda nyaya idzi tinenge tadivhaidha vanhu. Aiwa, takadivhaidwa kudhara. Mnangagwa naChiwenga nebato ravo, vakomana vese vaotadza nyika vese ngavabve, vese zvavo ngavabve. Saka inyaya yekuti even ivo vanaChiwenga nevamwe vari kubuda vachiti hanzi vanhu vaitibatani, vanozviziva kuti vanhu vemuZimbabwe chatinacho inzara. Saka tinotoda munhu anotiudza kuti manje zvakutoita, tobva tati ya ndiye. But munhu anogona kutionesawo rimwe divi rekuti tinogona kufara kuti hanzi nhasi Mnangagwa aenda papinda Chiwenga, zvinhu zvinogona kuita worse. Because Chiwenga hana maqualities eleadership, akatadza kurana ministry. Vana Chamisa vakarana maministeri akafamba zvakanaka, vana Tendai Biti vakarana maministeri nguva yeGNU yatsvangirai naMugabe, havana kurana maministeri zvinhu zvikafamba munyika. Ndo vanhu vatinofanira kubheliva kuti at least tatomboona chaaita, ane kavision kekuti zvinhu zvinogona kunaka. Kwete vanhu vakafeila. Ngoti vanhu hamudi kuudzwa chokwadi, munoda kuudzwa zvinhu zvongoti mune muchingopembedzwa nenhema, zvasvika zvadhakwa motanga kuchema futi. Hamudi kuoneswa zvinhu zvisati zvaitika kuti vakomana apa muri kuda kushandiswa apa. Because vese hapana ari kumbotaura nyaya yekuti hakuna maelections akaitwa muZimbabwe. Havasi kuda kutombotaura nezvanyaya iyoyo, vari kuda kutongoti aiwa Chiwenga utongopinda. Monyeperwa kunzi pozoita maelections ari fair. Tichibva pane mamwe asina kumboitwa fair futi. Hondiudza kuti achahoitwa mangwana ndi ari fair. Iwo Azuro akatadza. Achitadzisa kuti nesemu vanhu vari kuva vachitiporomisa. No man, hatingarambi tichitiwa mastupid zvakapusa kudaro. Kana vanhu mabvuma kushandisawo ndizvozvo,
ngatishandiswei kusvika tazomuka takuziva kuti no, problem yedu haisi munhu 1 weZANU-PF, problem yeZimbabwe its ZANU-PF. iko nezvi vanhu tiri kunyepera, vanhu vari kuti hanzi idi azodai, idi machechi ese ari kutaura kuti idi huchi. Uchaona kuti panongonzi Chiwenga vachatanga kutaura futi kuti baba vaChiwenga ndo vazodai. So kuchinyeperwa vanhu futi, vanhu vachida kungoshandiswa because vanhu vacho vanenge vachidya neZANU-PF. Saka usati ZANU-PF ikabva havachadyi, ndio kushandiswa kwatiri chingoita every time. No guys, chinoita kuti vatadze kunobvisa Mnangagwa vari vega chii. Vanozviziva kuti havana vanhu, ZANU-PF haina majoti kuti ikati handei kustriti vanhu vanoteva, inotomirira vanhu vasingadi ZANU-PF kuti vave vazoita demonstration. But izvi zvichamisa kungotanga kuti handei mustriti vatinoda iso. Zimbabwe isi inomuka yakavharika, vanozviziva izvozvo ende vanoziva chichamisa ndiandiwa nevanhu. Nyangwe Chiwenga akapinda achitonga vanhu vasingamudi, varume ngataura nechokwadi, nyika haifambe kana uchitonga vanhu vasingakude. Dai maoveterens aya kana masoja vanga vachida kuti nyika inake, vanyatsokuziva kuti tinoda leader akasarudzwa nevanhu. Ndio zvinhu zvavangadai vachitaura kuti guys, toda kubvisa Mnangagwa, totsvaga leader anosarudzwa nevanhu, kwete leader anochuziwa nevanhu vanenge vachida kubhenefita vashoma shoma. Kuti hanzi nekuti hanzi Chiwenga akabva kumasoja, saka masoja akuti hanzi Chiwenga ngapinde. Chiwenga achapinda, masoja otanga kupuwa mari odya, komanesi, komaticha, komaporisa. Handinoona kuti inyaya yekuti vanhu memusingadi kuvhura meso nekufunga straight. Fungai muone kuti kwete kungoti hanzi hayo tozozviona, mozoona chii chamunozoona. Ukatoona patoita conversation kana kuti meeting inopera chinzi tozongona toita seka, which means hapana zviripo. Vanhu vatongoshaya kuti toti kudii, saka vongoti hatozongona kuti toita seka. Hatingarambe chingoshandiswa zvinhu zvakapusa, takashandiswa pakakwana. Iko nezvi tiri kunyepedzera kukanganwa because vamwe vedu vari kufila kunge meno vane hama dzakapfurwa ndezvavo, but ko inini ndine hama yakapfurwa muHarare nevanhu vamuri kuti hanzi tinomira navo nhasi. Vanhu vatanga tamira navo futi day before ndivakauya mangwana vachifura vamwe vedu, ende vakaziva kuti nyika inotigamuchira. Nyangwe tikadambura vamwe vavo, mangwana vanotigamuchira vanhu vakapusa. Dai vaiziva kuti nyika ine vanhu vakangwara, vaitya kuita zvavakaita zvese, ende vangadai nhasi vachinyara kudzoka vachitaura same strategy yekuti toda ngobvisa utise uyu. Hamuchatauri zvokusarudza leader akasarudzwa nevanhu. Shandiswai kana muchambobvuma kushandisikai. But mashoko akataura masoja acho ari kutaura achidaro, magenerals acho kutaura, ndo futi vanasanyati vakabuda vachitaura kuti ZANU-PF ichatonga kusvika madhunga vane nyanga. Ndo vamuri kuti hanzi tomira navo nhasi ozokudza kuti mangwana kunozoitwa free and fair election. MaZimbabwe fungai mani, chiko inda muchipusisa nezvinhu zvamunongoona imi. Havasi vanasanyati vaitaura kuti ZANU-PF ichatonga kusvika madhunga vane nyanga. Saka mangwana ndo pavanozoita maelections avanosati ZANU-PF inodyiwa. Guys,